very good. We have to go to the school. Come here. That moves the out and Handhichamuda you know, man. Chausapatikana. Why kuna mama? Why kuna mama? Asukana wakachema tunotauka. Manza Handhichamuda. Utaura nini? Ukuti kudi nazo. Mushawangu ndoda. Mushawangu ndoda. Muzi oti mushawangu ndoda. Mushawangu ndoda. Ini Handhichamuda kurarama ni magerara gratiita ndishada. Changa tukumbira chikonzero chandirambira. Anziduze zvawandira kubva tichatanga kurorana adzimai kundibudira pachena vanga vane vana vavo vaviri. Ndakavabvunza kuti ko vana vandevane vakandudza baba mumwe chete. Apo pane vana nababa vakasiyana siyana. Ndakazozviona mumashure. Adzimai vangu bonde chaivo havadi. Panonyaya pabonde. Pabonde apa. Mukisa muna basi. Taura munhu waMwari. Ausore changamira. Baba tichitorana vanadzo zvandinova kuti ndachanda kamumanzi. Baba wokutanga nadzo zvote bona ndokwa baba ake ndokadiki. Handachanda kamumanzira uri jana zori baba ake ndokudarwa handachanda kamumanzira. Iye ndikawa akandorana navana vake 20 navana vangu anga 2. Nyaya yaitika ndeyekuti uya akatora mukadzi wemushando ategara naye. Tagara nemukadzi wemushando, mukadzi wemushando anoshandisa mushonga. Changamira. Ndovanda pandisemesa kuita kwese kwakuta kukunyepa kana nebonde musandika munyima bonde anana bhuru ake akamboitonga nenyaya yekuti ndanyima bonde nasa kuti anya kunyimba bondeka ava ndisadombo wangu ndiwitness wanga pakutanga mukadzi uyu akauya ari mushanda nemurume wake ndobva tavari tichiri mafoja ndobva vatanga kudanana musi 25 December indaenda kumusha ndachizana nzva dzangu musha kugora ndobva sara chidanana iuya vapa mukoma murume wemukadzi kuti enda kumadziwa farona wangu ndobva vakasara kuti pamba bvasara kudava vachitanga kudanana takagara ndabva kuhora nemurume wacho akati kuti segogo mukadzi wangu ihore kubva kuMozambique ndobvisa kuti mukadzi wangu ihore sekura kudanana chi nemukadzi wangu ndikamunyepera tapa since ndagara nababa uri kwanyepera handizvizivi baba hauna chifambi chakafanana nacho chokunditaura vanhu gogo mukuzvinamba basi muchazvibata ndobva ndataura hiti ndobva tagara ava vanoshanda kumai ndikutisatadwa vashanda tairi mapesa patairi mategani kuti tashanda vakazwana basa kumai ndopakatitsvaga shanda kuti achagwa uchagona kushanda uri wega ndibasa rechifutefoji tavaziva kuenda kuvai murume akazwana basa rechikodo kufukura kumai anorara chifukura kana chichikodo kuti kuseni wadzogachi matombo saka ava ndopa vakati nasisu tikushanda natwerufu tanzitiwe kumbasa natwerufu saka itoziva kuti uyu murume haadzoke kana kutobva kubasa kuseni ndobva kuti hanzikubuda isudura ndobva wabuda ndobva waenda anga wana kuenda kumbasa akadzokamba mamuno yachinatsoziva kuti haasi kuuya kuma 11 ndopa wakapinda mumba ndopandikoende madzoka tandaona geti rikakiwa kana maona geti rikakiwa murume aziva kuseni zvikanzi mandati geti rikakiwa ngachigeti rikakiwa kumapasi 11 kwakatopinda ngori kwamugaradziva iuya nichi yaikutagura matombo ndati sekuru wako kumwe wakapinda kuma 11 nokuti nyuzi dza 11 dzikazotaura vachitopinda mumba zvikanzi geti rikakiwa kumapasi 11 ndikazvikanzi saka uya vatotibata kuti saka sekuru wangu asina kuya ngati mumba mangu ndobva kuseni vaonetsana vakanetsana usiku mukadzi nemurume kuseni kumafomu mukadzi avanoka pamusuwo ndobva ndati ndianizva ndinamatariro ndobva ndati kochichanesa ikanzi ndokukudai bhuku vandabuda zvanga ambwa mukuna kuratika baba taura kuti tindodanana nasekuru ndobva ndati akana iriyo nyaya yapedzerana sekuru asatoenda kubasa mukaimupedze nji nyaya dzenyu ndobva wamuka batari mukaimupedze nyaya dzebata vakati ndataura ndatopedza handisi kumuka mukadzi hure kubva kuMozambique ndonyaya ndonetsera naye ndachitika kuno zvinopera kana kumba kwedu chaiva nomuziva kuti ngazihuri saka ndabvunza kuti kuno zvinopera nokuti hakuna vanoziva saka nakutora kuti sekuru pamba patiri kugara ndobva tagara varamba kushaya nyaya tavati ndakuenda kubasa nguva yekubasa vaenda kubasa ndobva tagara murume anga nevana vake 2 vaenda kuchikoro January paaenda kucho vati handa kudzokera nevana vake kuchikoro kosara 1 anga nevana vake 3 ndobva enda nevana amente yazviziva sei kuti mukadzi uya kudanane arune ndobva adzoka ndobva akadzoka tisati ati namadzoza vaishanda afudhei ndobva adzoka ndobva wapinda usiku havana kurara mukadzi nemurume kwakuseni mukadzi abva arongedzerisanda zvikanzi akuenda ava ngatomuka kutora mari yelebha kukauri
ndatuko urenda sekura kupanapa ko makenda nyama ndisande ngbatala kuti ndiruri ko hura uchimahura nano munoziva inge paunogara pano zvanziva kuti ndikurana sekura ko ziva kuziva sikanza ngaenda shomka dzakarongedza ndivaita kuMozambique andivamba $10 ampa $10 yanga kuti wewe tupanana mari no stage zvanga tisingazivi akasvika mudauri akatenga grusa akaenda kupama yake murume ndo vatagara 2 weeks murume ndo vatagokoni karamba ndikuno kuti handizoti mukadzi akasvika ndahana mangwani tamosvika vabereki vake vatati Joshua vatsvaga mari yake vatera mukadzi kanzi kana wabvuma ndinodzoka navo kana vasina unditasanusaka asi ndira kuziva kuti makumana muvabereki vavo shuwa ndikaona vakazodzoka vese vakataura neko handizvizivi vakadzoka vese vadzoka vese murume ndabva kunyima mukadzi abva kunyima murume wake boni masi achingo ndaneta ndikuti kuneta kwacho everyday kuneta kwacho everyday saka ndisevhira bondi risevhirani ambesa ndoba akati nini sekuru ndakusiya basa ndakudzokera kumusha zvandakusiya basa ndichidzokera kumusha ndokuti aku ndakaya kubasa ndakaudzina sekuru dzoka kubasa utora fochi saka nini ndakudzoka mosara chi nemukadzi zvakanzi ngaende iwe kana muyaenda ina handaiziva ndaingoti murume uyu kunyaya kwakishanjewo dzemurume handaiziva kuti chokwadi chikutoita chokuitika ndati oraiti iwe kana ukaenda imi panahaso kusara zvanzi aiwa uyu musee mukomana murume wangu mukadzi uyu anotora handadzi gogo ndina matwinzi handadzi dzangu dzoshanda zvokuti anaya kupedzisa basa musee aenda ndikati ai makaya muri 2 munodzokera muri wangani muri 2 hazvioita kuti adzokera tisiweyo pano zvakanzi aiwa musee aende ndikati hapana kwarienda avo ndipo akati pakabvomasa ndipo akaunza hakuna handadzi yako ikoko iri kwaunogara ikoko ndipo akati ndakaenda kutsvaga handadzi dzangu ndikauta nahama yangu kuti kuna handadzi dzangu ndobva aenda panotsvaga handadzi yake iye ndibva aiwana hanzvadzi yake ndofakabva toirana kuti zvawana hanzvadzi yako chienda kuhanzvadzi yako ndobvatoita zvinhu zvake zvavaenda kuhanzvadzi yake aenda kuhanzvadzi yake arume angu avhatira iko kubva kumurejera imi mukomana murume ake ndinai kumba vakapedza basa kuti vari kubasa kana vakapedza basa na8 vaitoenda ikoko isi kuti vari kubasa kana vakapedza basa na4 varikuenda ikoko kuti vari kubasa nokuti kana mukadzi wacho kana izvi zvakanditukana notitukana kuti paiuya kumba kuwangu wachimuregera waiti ari kuenda kupi aichitondudza kuti waimuregera chakumumurume wako kumusoro kwaiti ari kuenda kupi mumwe musaka tondudza kuti kufudza murume nekufudza mhembwe kuvhima murume nekukuvhima mhembwe nasi una ivo vaiva vachimurejera imba ivo vachigara ikoko ndobva vafurofisha murume oenda mupa mari yakazoenda ndobva aenda kuMozambique pachipera 1 week murume aenda kuMozambique ndobva vatora mukadzi vaisa pamba aisa mukadzi yepamba ndobva amwakira imba ndobva akugara zviita zvokutopedzisa imba yangu atozvishandi ndikavapa ndikati zvitinha zvanga chakwaka imba yange chitora ndipedzisa imba yenyu nairamba kupera ndobva ndapa zvidina vapedzisa imba vakugara ikoko vakugara iko mukadzi ndobva aenda kuMozambique vamupa mari yekutenga hove yekuendiwozoda hove dzekudza fish vanongafungidza zvavanongachita zvibuda mari iye akasvika kuija futi nomurume wake vakaramba kuti ane nhamo uye ndo akasvika kuija futi naye mari iye hove dzakaena dzekuda hove haana akata 3 weeks ariko akachogara nemurume iye murume anga ane mukadzi koko abva tora hama dzeko kutofadza zvona kuti uya imharadzo ndobva mudzingidza ndobva adzoka futi kuno adzoka kuno ndopa akauya andofunga akangogara 4 days achitoparika 1 day wainakero 1 day wainakero 1 day rakero ndofunga 4 days dzakapeka kuti 1 day chasara ndobva watanga kuhwara ndobva ndatuma mwana ndikati enda kunudza baba kwao yekuno vanzi vati handisokwanisa ndiri kuhwara kutadza kufamba apa chaya pano ndobva ndikazobvusumuka vandaenda ndikati ambezo zvikanzi ndikati budai ndobva wabuda pamwe vandati kochii zvikanzi kuhwara vaita zvikudzedzera kuti pupuri vasvika kuti pu pamberi vangu ambezo sinzi tagara tese mukamboita muhwaro wamurikuita ezvino zvimuchitupa chenyu chachike nemukadzi wenyu kuMozambique jaketi renyu nanga nemukadzi wenyu kuMozambique ezvo zvimukatora mukadzi wemunhu kuhwara kwamurikuita muchaziva kuti chii ndopakabuda mukadzi wacho zvikanzi aikona nyepera bata rimo sanyepera bata murume wangu hapana kana chakabata iwewe ndoono mushonga uda kuraya murume kuti ndibve pano ende iwe kumba kwakubva nhasi murume kumba kwako hachatsika kuno huriri ende iwe ukaisunga murume kuti kana kuri kwako zvinoita kana uya kwangu hazvichaita zvinakanaka toya kwangu kubva nhasi murume hachatoyamba kwako akutogara pano tichamupepa kusvika pora ambuya amai vake mukadzi ndo akaziva kurapa kubva kuMozambique ndo akaziva kumurapa kubva musiwo wakatara mukadzi kuti ubva nhasi murume hauchamwana zveshuwa kwanga hatsike kana pachanzi vanga kana mvura yekumwe chihapindi kana mamukasei kana vana abvume kana kuti vana sei abvume kana chikafu kana mari yake handiona sotamira pasvono kana mari yake handizivi kana chikafu chaicho kana ndakuda chikafu ndetenda wahama dzangu handichiziva chikafu chake pamusa 16 July sikanotsika pamba pangasiutsika kugara kumba kwake kugadzwa kwemudei vandati ko chikafu zvikanzi ndopakazoshedza mwana zvikanzi da kuenda kokutengera hembe vandati ko hembe nechikafu chichakakosha apa aidaenda nomukadzi wake kurikutenangano ndikati kana muchenda namatariro vana ungapana kwarienda kana muchenda muri 3 imimi nevana venyu kuti naye tikazobereka vana vedu 2 kana muchenda imi nevana venyu muri 3 endai
karasika mchina namatariro ananga pano kata oriyeni ndopakapinda mubavha kutora mabhedhi ndokawanika akatopinda maimwe wachida kutora mabhedhi ndogara pandisita rangu tamuziva muridzi wemwana ndiwo nokuti ndotakura mimba saka kureva kuti zvaurambira vana ndiende navo kuvatengera hembe ndikuuza kuti vana havasi vangu ndakutobvarura mbava nezita rangu inini ndakubvarura pasare pako ndobvarura mabhedhi aya vandati bvarura pane zita rako ndipobvarura kuti undipe mabhedhi angu ivana vangu ndopakaisa mabhedhi emhomho takakikirisana ndaishandisa raini nake kubva mukadzi asati auya ndosvika pane makore ndishandisa raini nake ndanzi ndipe raini nangu ndikati raini handisi kukupa izvo nhama dzangu dzekuti ndikuda kugora ndokwanditori kuenda kwewo toda raini sei zvikanzi ndinoda kurishandisa ndikatoda kurishandisa nhasi makore ese ndinorishandisa raini nhasi zvikanzi hamani takakirikisa zvo ndikazosvika kugora kuti konga zvimba ndimenyura ndobva ndaenda kugora ndobva ndadzoka ndokugogora pangu kuti ai hembe nyowani ndozvainoita mwanangu iwe dzoka ugare pamba pangu usataure nomunhu ndobva ndadzoka mandagara pamba pangu handina kutaura nomunhu ndikuda ndazoona samune rako yari kwamama pane boys kairi kitchen inoturo nekitchen andikaona iripo mukadzi wake mukuru yeye akada kundituka pakamira pacho vanhu vanokudza kuti bva pano pana pasi pako ndopamawini mukadzi wake kutanga wakaenda ndani 15 years nemurume nhasi ndikudza kuti pano hapasi pako ndopamawini pasi pandikasvika padi ndikudza kuti ndopamawini ozondiudza nhasi ndopamawini nokuti ndikapaona pasina kana chinhu chikechenicho chandikaona chiri nemabhaundi ese ndikavaka ndikavaka akavakira kuseri kwamuda zvotenge tichimona pana panogedhuko kurefo asi hatsike pano handisi ndikutomuona ipo panhasi nhasi akundudza kuti kunyima bonde bondatendata kumupira kumba kwake vari kugara ikoko ndozvaari kutaura kana achiti ndi kumunyima bonde ndomupira ndikutorida kana ipapo patodipa kuti ndotenda naye ndikutorida kana mbatondipa kuti ndotenda naye ndikutorida nokuti murume wangu kuna mai abonde ndonyaya yakanetsa kubva kwekutanga bonde kuvapa ndinovapa kumba kwavo ivava zviri kuita pabonde asi kumabiyaka haisi kuita ndane nguva iyoyo kubaba takati ngatifambei zvakuti ini ndindakakusunga ngatifambe akaramba ari kumunhu wake wacho asarana kuya ndipesherekera chondaudo iwe ndaunogara pamutoonogara novana vako iwe ndogara paurugara nomukadzi wako asi mishamiri modzoka nomukadzi wacho mumwe muri vakadzi tu totaura kuti bonde seri kutadza kufamba tigadzireka wazvinzwa sakamire kurarama namai ndati wazvinzwa ndopanonyaya kuti iwe kana kuteerera mudzi kana vanhu vachitaura kuona vanhu vagara kuseri havasi vatongi asi vatongi noda kuti ukaona pavanotaura vanhu zvavanoreva zvinzwa wati iwe mukadzi uye hasi kunzwisana nyaya yebonde ukati iwewe saka tiri kuti iwe wati kumba kwouyo hasi kufaina uda isiri kuti chiuya akati kugadzire nganga tinadzo ngatokupa nganga dzinogadzira musamari kurambei iwe gara wakasununguka uya nomukadzi wacho vese vari tutoya dare musi wani suwa 14 wazvinzwa gubhuro waita zvakanaka rinombotengawo airtime mambo zvinovanzwa iwe gara pamba wako wakasununguka uyai mese uri muda mira taura kumbiro amai ava nemhuri yandikawawana vainangati kurei yavanogara vachindituka mhuri iyo iripo saka wada kuti idzimbwe mhuri yakura ngeini zvakuti ndoda kudya ndautaura nei tasoma kwako tasopoti ari kudumbudika maranda zvinangana basa zvakutaura wakamuda pokutanga nomusanzu ako usadana pane dzimwe nyaya dzokuti kana ukanakirwa unorasika unotadza kuziva kuti zvakuita zvazvishandira wazvinzwa wakagara naye kusvika pakudai so pane imwe nyaya yekuti kana usade munhu usarwadzisi pane imwe nyaya yekuti usarwadzisi zvakutaura zvazvishanda kune vanhu vakawanda vakatorora vanhu vakadzi vana 7-8 asi vanochengetera ndichida munhu iye musi wokuenda ndiandokuendesa rubhokisi usataure zvinhu zvakadaro wanyaya kunakirwa zvakadii zvakutaura zvishanda isida kugasachi titaure nyaya wakwira dare ndeyakada kugasa dambudzorumba mako takugamutsira isati takugadzira musha wako ututise unake vanhu kungoita chihure but now tauda kugadzira chihure chive chiri straight wamboona mangoripo panyaya tabudisa panzapa wanzwa nyaya yabuda panzapa rongeka wazvinzwa
sochengeta mhuru. No problem tati tinosangana musoda kuti akatapedza dambudziko pakati penyu. Mudzi kuti kana bonde nhasi ndorida mudzi chobva padhuze naye. Chobva kana kuti muda chobva ready. Mudzi kuti wangu. Endai kusangana musi wa 14 uyani munhukadzi wachitega senyaivo zvevana musadaro Mwari anokutongai pamwe pacho sirai Mwari mukadaro mukutadzira Mwari endai